Ndakwira daro ndandawa ni mwana wangu akapiwa numbu. Apiwa numbu daro ndakaenda nayo nyanya kwa sabuku kusvika tazosvika upano. Apiwa numbu nani? Na Kenneth Nyaora. So Napakata vanhu hapana. Uri makore mangani mwanangu? 17. Uri makore mangani? 16. 16. Wabereka ruba? Wabereke vana? Bereka mwana waru? Baba waru? Ha? Hapana. Wakashaya? Mari? Kusha kwao ndo kuni? Mozambique. Mogara kupa mai? Koma pike? Kwa ningina baba? Saka midi mbaba we. Ana mkomero? Unyararu. Ni Mwise ng'ombe mbili. Tore? Mari? Baba wao. Waru? Baba wa ndogara nao. Utori ni wana nao wawili. Vadiki. Anditi. Saka vaizorega ere kuuye. Mwakaro wana murumerezo. All right. Ndi wana nao wawili mwana wa 2014 ni wa 2020. Uyana baba wake. Awa wali 4. Mukona kesi kai. Vale bayaka omera. Uyu muombe kuna uyu. Iyo makore mangani? 17. Iyo ni makore mangani? 16. Wakazora wali. Ha? Gore. Ha? Murazo 19. Wala gore. 2007. Wewe? 2006. Right. Vana wadikivesa? Ani 16. Wangweza. Uyu ndi wa 2006, uyu ndi wa 2007. Vakasiyana. Kasi vana wadiki. Saka mutongo watongoisa apa uri lesi kungodzidzisa vana kuti zvinhu hazvitasi hazvito. Otherwise responsibility yese ndiye amai avo. Responsibility iri papa ndiani? Ndiye amai avo. Saka vaisine mombe mbiri. Tikuedza kungoti dzidzise vana chiti amai. Handina chandu ane nhumbu. Tikuedza kudzidzisa mwana uyu unomuziya. Nhumbu ndiyako. Mbele mfano. Unotenda unyesa waliti. Aishi. Muda anashonaka. Wasazi. Usagara uchinjonda nokuisa mombe 5. Wagara ngenini. Waranza magumbu. Korugara somuna akapedza namo. Chiza magumbu. So. Roda yako mwana. Andisi. Amai ndiye musaidina mwana wenyu mombe mbiri. Mombe mbiri zi 500. Andina chandogona kukompensate ino kuti vana vadzidziswa vese. Hapana chandotaura ndotaura kuti chingachengetedze vana vedu. Anditi uyu musamusiya achiita unzenzano kuti ndasindati mwana mudiki. Posha haru uyu. Zvakutaura zvokuti saiwana tinodzidzisa tikaneta anoenda kuchikoro here? Ndakasumuka ndikatozoenda kuna amai avo. Mateerera aika kudzidzisa vantu kuti akuenda kuchikoro here mwana? Arikuenda kuchikoro. Odzidzisa kuti Mukore. Mukore. Ndowa unozipurira vanhu mabhuruku. Umburudza nawana. Iyo zvichikora kudzidziswa nebhimu unokuona kuti nditozvitadza. Abarano yesu nechi. Nebhimu. Apa uzoti uverenge kuti basa rokuverenga vamiri. Muisire mombe mbiri. Inofanira
Uyo mfana. Ende amusaina mai. Ndoda kutaura. Pamusoro. Kusaina ndinosaina. Asi mombe chaizoni kana wandinodziona hapana. Ora ita mai. Ndazvinzwa. Toregere vana vedu aita zvivi. Nokuti mwana. Atiregerera asi. Nokuti vana varombo. Ndiri kutaura. Ndine musikana ane maini kwenyu. Akandifona kuti ndaona kutesa padare penyu achadhamana dhamati. Ini ndinoda kuti kushandira mwana wenyu. Imimi azona amai achibhenda musana. Ikoko anokubhadharira ini ndoti hewa munhu kana kuti $2.50 per hour ndizozo ndoda mari yangu kuno. Nemusaina. Nemusaina me. Nemusaina zvokutaura hapana. Ayo. Nemusaina kuchete kumuzi kuti mutaura. Chekutaura ndinotaura. Handiti. Nokuti inini zvamukutonora kudai so. Andinowo kana munhu anotondibatsira wacho. Andina kana kuti ndingazonyepa kana kuti ndikasainapo kuti muzondida ndimusi wakati inowani. Hai mamai. Mamai. Dai mwana wenyu musikana akanza imaitisi. Ndinotori nawo. Moita sei? Moita sei? Nyaya inenge yakadai. Ndinotori nawo ndinotorwadziwa. Munongoti zvaenderana. Nokuti iye munhu ari kuti handina. Aiwa nyaya iri pamanje yekuzivimene munosaina. Moenda munotsvaga. Imimi munosachongere mari. Mangwana mungotomwa mungakuri basa rokunotopa kuti mwane baba. Baba. Pamusoro baba ndingadai ndakawana mari ndakanyorerwa 2017 kuti ndinoitwa eko ikuita 350 kuparanyatwa ndiri kuishayiwa. Ndinorwara so nemoyo. Baba mugere naamai ava vagere sei? Ndonyepa manje kuti ndinozorwara. Datu zvakapfeka mwana wenyu akazviona kupi kwizvi? Handi makatenga? Ameno. Ya, shuwa amai walutaura zvakanaka. Mukomana uyu ana baba wake iwa walutaura kubaba wake. Asi kuti amai wakati wakadaidwa padaro vachitongwa wakati ndakaenda matare akawanda. Ya, tavaona zvavari ndozvavari chaizvo. Alright. Vanonga chindika kuti haina ndinoshanda chii. Amai, ende saina zvadaro wakapera. Saina ndinosaina. Chakasaina. Ndinoda kuti ndizive zvinotaurwa nababa avo. Chakasaina. Chakamasaina muzogoma. Ndinotora sama birth certificate akamira nezita rangu. Saina baba wake. Ndinosaina asi munhu handakwaninoiwana. Ndizvozvo. Yomfana. Iyo. Ndaplan zvozvo. Mira maplan batira maya. Zvozi kutanzi. Usiyane nazvo. Mama, maona waministana nezina ndakanyarara. Ndine urombo nokusainisai. Kasi ndinombobvunza uyu mwana mudika. Kasi mwana akazvarwa uyu amudi kuona muzukuru here. Handina kuramba kuruka. Muda. Amune. Muzukuru ndomuda handina kuramba. Kwakuti imi muri murombo ndiani? Bhaibheri rinobva rati varombo tichagara navo nguva dzose. Dzose. Ndomataura ndita bhaibheri kunyepa vanoverenga bhaibheri. Nevapfumi futi tichagara tinavo. Saka akuti imi muri murombo ndiani? So vanzi mwana anobva ati ndakakusika nemufananidzo wani. Murombo iwowo nemufananidzo waMwari. Mupfumi iwowo muri Mama, makundirakidza attitude. Makundirakidza attitude. Inini ndati ininika mwana wenyu andakumisa mombe 5 kana 7. Nendadaro. Ndati ndinongodzidzisa mwana. Surely hamusuzwisisa kuti amai ava kurwadziwa. Munozoti vanhu vana vasikana vane disadvantage. Amajiri. Chimboine munozorora imwe agara pazuva. Taurei nawo pansi. Amai, amuzonotsitsa. Ndinoti ngazvikubatei. Ndaramba ndakanyarara ndati asi amai munofanira kudzana. Nokuti mwoyo wenyu ndiye kurwadziwa. Unozoti mwana akatadza. Na amai mukurara hope kana baba vari komba. Mwana wako. Mwana wese atadza kana ari musikana mwana wako. Akagona ndowani? Ndowa baba. Itai zvakanaka amai. Handina chatombotaura kuti muri kubhadhara rini.
kasi mari ndikuida nokuti mushando wanchiwa kumadomasi amutengesa nemuromo wenyewe. Pamusoro chakamira ndokumbira kubvunza ava amai ava ivo vanga vachimboziva here zvataura nababa vari kuti amai vagara vari kudefense side kuti chavanga kufungwa but intention yavo yekuya netumabhethi yakasiyana yavanga kuratidza nini kuti rababa remwana uyu nereavo vauyawo pfungwa yavo yanga iri pano. Handina kuuya nezvakasiyana, ichi chitupa changu iri bhethi remwana. Bhethi remwana uyu koimimi mawirire naro Panza akatobvunzwa ndimi first ka pane vanhu vese atoti maanda age vauya nebhethi. You wanted to put your defense ina ndavasana defense ndinoona ndoga chisumuka mende kumba amai avaisirei musi wa2 ndoda kuona vauya ne250 emombe kana vasina tinosvika kumusoro 250 musi wa2 June musi wa2 June 250 then tovapa 3 months dzokufema zvavo mose mwe250 sumuka mwanangu chende